Good morning, Zimbabwe. Mamuka sei kumativi manenyika kwamuri. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Today is a Christmas day. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Pane nyaya dziripo pano apa muzuva ranhasi pane nyaya mudzimai ari kuti akaromba ane mauber ane zvese zvaanazvo asi apinda dambudziko. Regai tinzwe marombero aakaita. The story haina kunyanya kureba but vangoenda ga straight to the point. Ndakanzi pese paucharara nemurume uchaona mari mumba mako asi usafa wakaitira bonde mumba mako uye munhu wandinenge ndarara naye hafaniri kundiona kana ndiri kunguva yevakadzi chero zviite sei. Ndakapiwa 800 yebhazi ndokubva ndanzi ndidzokere. Ndakakwira bhazi ndokudzokera asi bhodhi yangu yainge yakaneta usingaiti. Ndakasvika mumba ndokuita zvandaive ndaudzwa nemishonga yandakapiwa ndokubva ndarara. Ndakarara for almost 6 hours ndokuzomuka ndichiona ndakarara pamusoro pema 200 rand manyowani. Bhedhi yese yakanga yakazara mari. Ndakaiverenga mari iyi ikasvika 73,000 rands. Paivezve nezai raive rakaputirwa nemucheka mutsvuku. Ndakafonera sekuru vaya ndokubva vanditi tora 20,000 rand nezai riya unoisa parukova panoerera mvura. Long story short, ndaiti wese wandaita naye bonde haburuki. Anotora 2 hours chaidzo ende ndichisvika kumba ndowana imba yese yakazara mari. Ndakatenga 2 mastent kuno akatopera kuvakwa. Apa ndine mota dzeuber, dambudziko mbereko haichabata. Handina kana mwana. I've been trying to fall pregnant nemunhu wandinofambidzana naye asi zvaramba. Kuti ubude mazviri uzame kunamata hazvisi kubudika. Azama kunotsvaka kunogara kasekuru kaya handichakuoni. Zvakandiomera ini ndikutonyora misodzi iri pamatama. Dei Mwari apindira ndapererwa. Mari ndinayo but vavaisawo madodododo kumberi. Help guys, ndo nyaya iripo panapa. Iyi hanzi vakapiwa mari. Nyaya yacho vakangoitangira pakuti vakatongotanga pakuti vakaenda kun'anga ndobva vadonzi vakapiwa ma-terms and conditions avatipa aya. Saka kubva ipapo ndobva avo vadzoka kumba. Pavakati vadzoka kumba vachisvika kumba vakanga vakaita zvavakanzi vaite. Vakanga vapiwa ma-instructions. Ndobva after that varara for the next 6 hours. After 6 hours vakaona vakavata pamusoro pema 200 rands. Unoshawa kuti akasvika akawaridza ma-200 akavasumudza akavaisa ma-200 ndiani asi ndizvo zvakaitika. Saka nyaya iripo ndeyekuti zvese vava nazvo asi havachakwanisi kubata mwana ende vangoti but dodododo vaita mafull stop. Hatisi kuziva manje kuti what else is happening but zvakawanda zvinogona kuva zvichiitika. Kaidhiri nasatani iri vari kuuya vachiti vedu vendibatsirei. Guys, vanhu vari kustruggle. I think the most painful thing is upenyu hwakaoma for us maZimbabweans. Ende unenge uchizama kutsvaka mari rent, mari yechikafu, like your basic needs. You understand me? Unenge uchingoda ma-basic needs. Wosvika pakutengesa soul yako kuna Satan. Now for you to ubude apa budiki Satan hana reverse gear. Guys, kwa Satan hakuna reverse gear. Ndo zvinorwadza. Saka manje hatichazivi kuti ivo vari kuti wedu ndibatsireiwo woitawo sei zvinhu zvinorema kana wapinda mazviri hauchakwanisi kubuda. Asi the most painful thing, like I'm saying, is we want a house, want a car. People are selling their souls for a house and a car. These are basic needs. It's just that our economy yakaoma tingi tiri pa-disadvantage, but in any other country this is basic. These are basic needs. Everyone has a car. Everyone has a house. You know, this is not hard. You're going to miss heaven for basic needs. Mwari ngadai atinzwira ngoni isu senyika yedu. Nyaya iri kutevera iri kuti murume wangu anondisveta ropa rangu rekumwedzi every month. Nyaya yangu yakamira so ndiri mukadzi ane makore 37 ene murume wangu ane 32. Atava ne 5 years tiri tese ndeye kuMozambique. Dambudziko riripo nderekuti anosveta ropa rekumwedzi murume wangu. Agara ari munhu zvake anofarira kunanzva shinda kunanzva shinda toite shinda. Agara ari munhu anofarira ke kunanzva shinda kana kumuyamwa asi ropa zvakatanga last year abva kunoshanya
kuMozambique. Akasvika ndiri kumaperiods akati aida kurara neni zvakadaro. Pekutanga ndakamurambira akanditi saka wakasara uchirara nevamwe varume uchihura. Ndipo pandakatoona kuti nyaya yacho haizoperi zvakanaka ndokubva ndabvuma. Akamuti ndoda kutanga ndageza akati aida kukwira zvakadaro. I wasn't comfortable asi semunhu aida marriage yake ndakangobvuma. Akatanga kutondiyama kuzasi semazuva ose achitoita kukweva chaiko kusvikira ndaakupera simba. Kubva musi uyu akagara akungozviita mwedzi wega wega. Ndakatosvika pakujaira asi chinondinetsa ndechekuti haasi munhu ane mari inoshamisa zvekuti tingati akaromba. Ndikabvunza kuti why achizvifarira anongoti handikuseme. Ndati ndizobvunzawo kune hama dzangu kuti zviri normal here, ndinosara ndisina simba pese paanozviita. Kana pane vakambosangana nezvakadai makazviita sei kuti zvipere? Number one, I think when something is done over a long period of time, it becomes normal, but this is not normal, my sister. I need you to know that this is not normal. Hapana munhu anomwa ropa rekumwedzi ari normal. Rombotesta sei? Ichina iri kubva mubhodhi yemunhu. Number two, why achiti kana wamwa wozopera simba, mosvika pakupera simba. Handi munoziva kuti kana isusu tiri kumazoe emadzimai hatiperi simba, rinongobuda chete. Saka unotoona kuti ari kusaka, haasi kusaka ropa rekumwedzi chete, ari kutosaka ropa remubhodhi mako. Ari kudo kusaka. He's sucking your life out. He's sucking your life out. Remember munoziva kuti isusu, remember kuti munoziva kuti ropa is life. Munhu anoumbwa neropa. Ropa iri kai ropa rezai ranga chifanwa kufertilizwa risina kuzofertilizwa. Saka munhu anoumbwa neropa. Saka why achimwa ropa? Ende vari kuti ivo haana kuromba murume because haana mari inomboshamisa. Asi zvakatanga last year. So this thing has been going on for a year. Vanobva kuMozambique. Vanhu kuMozambique vanobata mushonga. Ende kuMozambique handi munoziva kuti hazvishamisi kuenda kun'anga. It's something that is very very normal kuenda kun'anga. Saka vari kuti kune vakambosangana nazvo makaita sei kuti zvipere. Handizivi kuti semaonero enyu munofunga kuti kudi. Semaonero angu ndoona sekuti pane zvavari kuita. Of course havasati vave nemari asi pane zviri kuitika. Is sucking your life out. Why would somebody do that? Nogara nechikaramba munhu anomwa ropa rekumwedzi parinonhuhwa sei. Munoziva kuti rinonhuhwa sei. It smells bad. Panyika pane vanhu vakaoma chokwadi. Ndakatorerwa mamwe makore kurarama neshamwari yangu taenda kuTanzania. Nyaya yangu tete ndichaiti kuromba kweshamwari yangu. Tete zvakaoma neshamwari yangu takakura tose tichigara kuMbare. Amai vangu namai vaMelinda vaive masahwira zvekuti ini naye takakura tine ukama hwakasemba. Takati takura shamwari yangu akaroorwa, ini ndokubva ndazopedza 2 years ndokubva ndaroorwa. Asi shamwari yangu akaroorwa nemurume ane mari. Indaive ndaroorwa nemurume wokuti taiwanawo mari yehead to mouth kubva 2007 andakaroorwa. Life yairwadza zvekuti friend yangu sometimes ndiye aitobhadhara marents angu. Asi aingoti ndichakupa mari yekuita project yeuku. Asi zvaiperera mukutaura. Shamwari yangu akazoita mari nemumvuri. Akatanga kuita zvemashops achiodhesa grocery mutown. Asi hapana paakamboti uya kubasa. Ushamwari wedu wakatanga kudzikira tete akuenda out nevelevel rake. Nguva akatoita birthday party akasandidana ndaiti ndikasamutaudza iye ainyararawo. Tinenge takaita 4 years ushamwari wedu wakadzikira ndichingoona kuti mumwe wangu aita mari. Last year shamwari yangu akandifonera chiti une passport here. Ndikati handina. Akati okay, mukira kumakombe mangwana ndikutorese emergency passport. Ndakava nekufara kukuru ndatoreswa passport tete. Akati anoda kuenda neni kuTanzania kwaari kuhodha obva andipawo mari yekutanga zvangu. Hapana chinofadza sekurangarirwa kudaro. Takasimuka tikaenda kuTanzania nendege tikasvika pahotel and it was my first time tete kurarawo muhotel nekukwirawo ndege. Takahodha staff yedu tapedza musi wataiti mangwana tomuka tidzokera kuZimbabwe. Friend yangu akati ndiperekedzewo kuna sekuru vanondibatsira asi havasi vechivanhu ndokutaura kwaakaita. Takati taenda tikasvika pamba pasekuru ava. Akapinda mumba nefriend yangu vakatora nguva refu varimo tete zvekuti kana 2 hours dzakapera tete. Ndikatosvika pakubatwa nehope ndiripo panze ipapo. Asi ndarara kudaro ndakaona sendaifamba ndakananga kumakuva. Asi shamwari yangu yairidza ngoma ichipipitidza neutse. Ndichifamba kudaro ndakasvika paguva raive rakanyorwa zita reshamwari yangu. Asi pasina nguva rakabva rachinja guva riya rikanyorwa zita rangu. Asi ainyora aive shamwari yangu. Akatendeuka ndokundirova neshamhu ndichinodonha muguva ndokubva tanga kundifushiramo. Ndakavhunduka nekubva kuhope dzaityisa kudai. Ndichimuka ndakaona ndiri pakati peutsi tete. Ndokubva sekuru vaya
vati muzukuru wanga wafira kuhope utsi ndiwo wakodzoka. Ndakabva ndativaudza kuti chokwadi ndanga ndichirota shamwari yangu ichindifushira. Asi sekuru vakati varoyi vekumusha kwako vauya wakapfeka fesi yeshamwari yako. Takabva kwasekuru asi moyo wangu wakaita mubvunzo yakawanda. Ndakazwa kuti panapa pane chandaitwa. Tasvika kuno kuHarare ndakaenda kuchechi ndikaudzwa kuti shamwari yangu aiva akaromba akapiwa makore ekurarama, zvino aiva asara negore. Kwaakaita neni akanzi atsvake munhu aizofa pagore rake rasara iye orarama makore aifanira kuzorarama inini. Mufundisi vakanamata vakatanga kuita go back to Sunday musiwo. Friend yangu akafona akati vhara shop yandanga ndakuvhurira ndikuya kuzotora zvese zvandakakupa. Akatora tete. Asi ini ndinongotenda ndakaziva chokwadi ndaiti kudiwa nefriend kukwidzwa ndege kuzaziva kuti kunozvitsvakira rufu. Pekutanga vari kuti ivo shamwari yavo yaiza mastruggles avo ende paakaita mashopu akawanda haana kuvaofawo basa hatizivo marizini eshamwari yachona. Asi pamberi shamwari yakazongoti chiande kuTanzania. Mwari ndoona nyasha panyaya yose iyi kuti vakazoti aenda kuchechi avaudza kuti anyumwa kuti zvinhu zvikuitika pandiri hazvisi right. Kuchechi ndobva udziwa zvakaitwa ndobva anamatirwa. Shamwari ikabva yamutorera shopu ikamutorera zvese. Vedweka vanhu vari muZimbabwe, like I'm saying, these are desperate times. Vanhu vari kuuya kumainbox vachiti vanoda kuromba. Mashotora kuti haisi todawo kuromba. Upenyu hwakaoma muZimbabwe, vanhu vari kustrugglisha. Saka kana vastrugglisha vanobata mushonga. Asi kana wasara newani woda manje kuda kutorera shamwari dzako, hama dzako upenyu. Zvinhu zvese zviri kukuvadza vanhu vasina zvavanoziva. It's very selfish. It's a very selfish decision. Kuromba is very selfish because wagara unotosacrifice vanhu, unosacrifice mafamily members, unosacrifice vanhu vasina zvavanoziva, vanhu vari innocent. Saka I don't know kuti zvingaitwa sei, asi pane kamwe kauselfish chandingangotaura ndechekuti ngatigare tichinamata, ngatigare tiri vanhu vanonamata, nekuti hauzivi kuti the next person, even your husband chai, the next person, even your wife chai, anenge achikufungire. The next person, sekuru vako chai, brother yako chai, anyone can sacrifice with you. Asi kana ukava munhu anogara achinamata, Mwari vanokurwirawo. Totaura kuti Mwari tiise offense, tipoteredzei upenyu hwedu kuitira kuti tisaatakiwe nevanhu vari wicked ava. Vedwe, regai ndichikuregai chiendai munofara nhasi Christmas day kudai so, ndai munofara nemhuri dzenyu. I hope we are going to have a beautiful day. The new year zvakare ichiuya, I wish you all the best. Even pamuri kudrive muchienda kuChristmas ndozatwa Mwari kutosumuka naso vachienda kumusha, I wish you kuti mufambe zvakanaka. Ingadai Mwari akuitirai zvakanaka, vakuchengetedzei mufambe zvakanaka. Isu zvedu aiwa tiriko kumba tichange tichibikirawo mhuri, tichifara takadaro. Aiwa, ende kuri kunaya totenda Mwari for the rains also. I wish I was in Zimbabwe tiri kumusha tichisakura kundofara ndobva zvegokwe tichitori mumunda izvo tichisakura. Musi weChristmas aiti aitombomuka toenda kumunda tonosakura, kana tapedza zvedu tozoibika Christmas tombojaifa tichitamba redhiyo. Vedu vekumusha kunonakidza. Gore rinouya ndendiriko, muchazviona. Ndichauya kupostera zvidhiyo tiri pamagurosa tichitsika chaizvo. Aiwa, muve nezuva rakanaka. Ndatenda guys. Bye bye.